Baba katsamwiwa baba zvinhu hazvisi kupera mushe kuZimbabwe. Ndikukutaurira kuti izvozvi apa ndo patakunyazoona kuti hazvisi kupera mushe. Fanaka takupinda mu2026 zvinhu zvakutoda kunyazoitika izvezvisoka tichaonerera mashiripiti ese mupolitics. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Ukaona ndaya kudai so ndinenge ndakatakura majoka ekare. Timboonesana zvinhu zviri paground, zvinhu zviri kutora nzvimbo. Vanhu vakawanda vari kuvhunduka kuti ko Opah Muchinguri naVP Chiwenga indava vakutanga vachatambe vese chiri kumbonyatsotora nzvimbo panapa. Unoziva kuti nyaya dzemuZANU-PF ndedzekuti pane dzimwe nguva dzekuti ukaona kuti iwewe nyaya idzi dziri kunetsa honei nadzo, it's better to ignore. Because last time, if you guys still remember, paitaurwa zvichinzoni hatichadi kunzwa munhu anoti waChiwenga uyu mwana wangu kauyu torai musunge munhu wese anenge achitengesa madrugs. If you guys still remember, kana muchinyatsoziva mastatements iwawo ndakagara ndazvitaura kuti these people havasi kukwirirana, because Opah Muchinguri ari kunzi ndiye akatanga kubetreya VP Chiwenga, saka zvinhu zvaakunetsa izvezvi so. But what happened between Opah Muchinguri and Chiwenga in October 2025 ka ndezvekuti Chiwenga challenged President Mnangagwa nditi in September 2025. Vice President Constantino Chiwenga wrote a long document criticizing President Emmerson Mnangagwa's leadership. He said that there was corruption and betrayal of the ideas from the 2017 coup, and he named some influential businessmen and allies as problems. The party leadership fought back. President Mnangagwa's supporters, including ZANU-PF legal secretary Ziyambi, responded strongly. They called Chiwenga's document treasonous and wrong, saying he was attacking the party and the president without following correct procedures. Opah Muchinguri sided with Mnangagwa. At the ZANU-PF Politburo meeting where this conflict came up, Opah Muchinguri joined Mnangagwa's side. Ndo pakatonetsa dhiri rese. Opah Muchinguri joined Mnangagwa's side. Kusi panonetsana dzemudanga pepe, you know, I always encourage you guys. Dzimwe dzacho siya dzakadaro nyaya. Pane zvoto zvine mazera nezvisina. Mnangagwa naChiwenga ndo vanhu vanozivana manje. But let me tell you something, or let me prove you kuti vanozivana. Kune nyika dzakawanda dziri kushuvira kutobvisa mapresident adzo ari pazvigaro. Muri kuunderstanda zvandikukudzai. But zvinhu izvozvo zviri kutonetsa kuti zviitike. But imagine kuti Mnangagwa palevel raanga ari rekuti anga vice president. Yes, we know. Ariko vice president weZimbabwe havana kana anything, havana skill ravanaro. Ndiudzo ndiani vice president vanogona kunanga kune general ariko izvezvi otaura kuti mudara handitobvisa Mnangagwa. Ndiani anozviita kana vasina personal relationship. But Mnangagwa naChiwenga personal relationship yavo inotorodza kuti haina kutombotanga manje. Because it's not that easy kuti ungoti iona isusu ngati uyu mukuru akutotijairira ngatimubvisewo mutaurirana zvakadaro. Because chatoziva nje kuti vanhu vekuarmy vari very loyal zvekutodaro utanongokurambira nokuzoti hatisupported that nonsense. If you remember zvakaitika manje recently kuBenin, akabudikira mukomana vanga vari 14 team ravo ronga zvinhu mumasoja imomo, vakati tatoita take over chinhu achitobuda paNational Television, and then boom, the next thing hazvina kusupportwa nemasoja ese, hazvina kusupportwa nemageneral ese, hazvina kusvika kwese kwazvakasvika. But these guys, their relationship kuZimbabwe yakanga inyazori nikini. Imagine nezvaita Mugaba aitotyisa kana kunyaya. Waitokanyaya Mugaba, waitsongonzwa umwe munhu uchingonzi akanyaya Mugaba adzingwa basa. If you guys still remember, madzingiro echero akaita Joyce Mujuru akatodzingwa asina kana mhosva yakatadza, but mungogadzira kungonzi idzi ndo dzinobvisa Mugaba kedzi. Paatobviswa. Saka ukada kutarisa nyaya dzevaviri ava vabvira kudhara vachitamba vese, tikatotresa nyaya dzemuZANU-PF unoona kuti vakatotanga kutotamba vese kare even kunana 2004 madhezi echolocho declaration aya. Unoona kuti relationship yavo inge yatopo kudhara. Because if you guys still remember pepe, vanga vatotanga to saka haisi relationship. Chandongedza kuti ndezvongoti relationship iyi haisi yekungoti mangozivana pabasa zvegore rero motongoti chibaba toda kuti katidai so uya kutijairira ngatimubvisei. Handimukuunderstanda zvandongedza kutaura. Saka ndiri kuti panonetsana vanhu tu ivavo musamhanye kungomhanyira kutora side, because hauchazivi kuti even ivo pane communications dzavo dzainyazofamba sei. Ndaona vamwe vanhu vari kubatira chinhu chacho padenga, the likes of ana Ziyambi. It's good because ari pabasa, maybe anongonzi ndo road yacho like apa ndabva kumuona vanga vari vese kuHeroes ikako. But amen, zvinopera sei.
it's that easy ngoti because maybe uri munhu wedzvene handiti unogona kungotorawo dzvene ungoti haya idini zvesuka tinotongoterawo izvozvo mutara 2030 whatever vachidedzera zvavanenge vachiita zvazvo. But deep down vanhu ava vane zvavakaudzana vakapromisana because it's not easy kaona munhu akunzi akunyora chinjeche akuda kuchidinga booneka muzimbabwe mune nyaya dzakawanda dziri kutonetsa. To be very honest, no one is even happy nezve2030 dzacho dzisedzo dzidzi handiti muri kuzvona. Then munhu obva abuda because takada kutarisa pakawirirana zvinhu zvevanhu vaya vari 2 Chiwenga munhu waya kuti ukada kutarisa masoja vanhu vane maprinciples nechinji vanhu vekuti chinhu vakatoti toda kuronga zvakadai so izvi let's do this kuti tikwanise kuita se kusevha nyika yedu todai zvemunenge vawirirana izvozvo vanokutarisira kuti ndonzira mafambiro azvinofanira kunge zvichiita obva azoona kumberi kuti hazvisi kuitika maitikira takaronga saka anoita sei next anenge adisappointed asiyana because munhu ari kubva kuarmy nemunhu agara ari politician zvakatosiyana. Politician anotokudza kuti right mangwana toda kuti munhu wese anenge ane bango rake achishofera bango rake ndichitongawo ndichifambawo nemapango angu epamotagedhi ndichitoita ndakadaro. But the next morning politician anomuka atochinja kutanga kuti right chiri kuitika manje kanje kuti petrol iri kudhura let's start fix problem yepetrol tozopanana mota pamberi apo kana tambofixa problem yepetrol panosvika kuproblem yepetrol yabva ati kuzvova ndo zvinonetsera masanctions manje vakutoti tikanganisa ndo varikutoti zvinhu zvidai so manje hey let's fight masanctions aya tikafighta masanctions petrol yedu yozopinda kana petrol yapinda tozopanana mota dzedze vosvika pakuti manhigiri masanctions paipai ovoti komana manje masanctions acho toda kutiraiwa mafixa but I think opposition ndo iri kukonzesa masanctions let's fix vanhu veopposition neva vada totijairira vanhu why is it vachimhanya kunodai so kunodedza masanctions vosvika panda vanhu veopposition paipai obva vati ona zvinhu zvacho zviri kungoramba chinoramba chingoita chicheni nzaiwa no ngativatsvagire umwe munhu anovapinda tivagadzise confusion regatidai so zvinhu zvacho inoramba chingoti saka zvasiyana masoja havana zvese izvozvo zvemafake promises nemachichi saka munhu anenge achitotraya kutarisa kuti imimi ndimi vanhu vanorespectika mupati ana Opah Muchinguri vanhu takabva navo gondo kudhara vanhu vanga vari vese kubva kare vanhu vanozivana kubva kare asi ukatarisa even their relationship haisi marelationship aya yekuti akaitika 3 weeks ago or 6 months ago zvatakuona izvezvi zvekuti panobudikira vanhu vakaita sana Daniel Garwe achitaurawo zvaari kutaura ana ziyambi asi like havatozive kuti vanhu ava vaiwirirana sei vaitangira papi marelationships avo zvichidii vakazongoona chango chinhwani yango government vakati tapinda pfacha imomo saka panonzi kuda uzomhanya uchitora side unosiyiwa uri pachena. This is the main reason yandiri kuona saka beef yaOpah Muchinguri naVP Chiwenga it's now official hazvisiri hazvichawandisike pakamera iwe you can't tell me kuti mupolitics wobva watinzokutadza kumhoresa munhu wotomhoresa ari pasaidi akawani ko uyu wacho hadi kumhoreswa utoti avamhoresani vanhu ivava kubva pavanoita zvinhu zvese but kutogara atotaura kuti uyu handichatomutrust because chinoitika mupolitics kana vasingachatrustana even handshake aupuwe because anenge atotati manje what iwo ndikakupa handshake even unongozwa kuti kana nema-accusations anogara achiakwizwa Opah Muchinguri pachakewo zvake nyaya dzake kubva kumashure ozonzi ningirikiri saka anenge atogara atonzi uyu handichatomhoresa handichatotambe naye. It's a signal, it's a message. I know she will call kuti ko wachiwenga mazondinyadzisa buhirozi ka hamuna uzondi ko wachiwenga sei mazondidaro sei musina kundimhoresawo pakazara vanhu munoti ndodiko ndatadze ndakanganisa chi ndo pavanotanga kutaurirana behind the scenes behind the closed doors because ukatoona zvinhu zvadaro patone zvinhu zvakatotaurwa zvakawanda nzabati uri kubhaiza pakadai zvirudai zvirudididi even though mamwe masecrets zvawo angasizvori supposed kubuda like zvakataurwa naziyambiziyamba achiti nyaya idzi manje zvakunetsa dzakubudisa masecrets emupati ekuti aifera kunge akaningirina but ndo zvazvinozongoita munozongoboila mozongopedzerana zvinhu maitikira zvinozongoita saka Chiwenga to be very honest with you haasi kuseka haangambosekerere zvinhu zvakadaro zvakaitwa naOpah Muchinguri. Opah Muchinguri was wrong. She was supposed to be quiet. She was supposed kuti angoramba akasiyana nazvo asina kutora masides zvinonetsa ungoti amana nyaya dzenyu dzipedzerana inandizivo I think zvaitobatsira kungoti no I don't care I don't know ndiyegera ngariko kwacho. That's what she was supposed to do because even conference yekwamutare Opah Muchinguri in case you didn't know she's the one who organized everything there kuti izoitwa kuzoita sei pakutosainwa zvema resolution 1 yacho yakutanga kuda unzi takuda kunoivhotera aripo here ari kupikisana nazvo kuti inhingirikine kana aripo asumudze maoko. She was the one who was leading zvesezvo so nyaya dzacho dzagara dzinongonetsa but anyways
ndangofarawo kuti mhuri yezimbabwe ndangoti topfurawo ndichitotaura nyaya iyoyi panapa panguva ineika 2026 nyaya dzine dzakatotiwandira, but I'm so glad kuti zvinhu zvakadai so izvi zviri kuitika muchiona. So zvine zvakuda munhu anonyatsoexplain, anonzwisisa, anoziva zvinhu in detail kuti chii chakaitika vanhu kuti vazosvika apa. Ini handingotaure zvinhu kazvekutotaura zveya zvekugotsi kwatsuro zvekuti munhu anongotaura zvinhu zvaasiri kunzwisisa. Ndonyatsokuonesa izvi zviri paground zviri kutoenderera kumberi, because uyo akatoonekwa as an enemy. In ZANU-PF that's how they send messages to each other, that's how they copy the operate, kuzoti okay uyu atambe naye akutamba neava, zvatopera zvakadaro. Saka musanyaonikana even iye Opah Muchinguri anatoshamisika kuti boy here manje pane vanhu manje, and ZANU-PF they can't pretend. Unofunga kuti masoja anopretend, havana nguva yekupretend. Opah Muchinguri ndooneka kutoshamisika kuti ko manje wachiwenga maakundinyadzisa imi awudyiwe rinopisa. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian.